Right, nhasi toda kuti titarise madzimai matatu ayo vane black tower namai vane kaheta kanenge kekaki. Ngatitarisei. So pane munhu mumwe vakasangana naye kingi vari pamwe chete tione kuti zvii zviri kurongwa ipapo. Vari kushandisa mota iyo ndo yava kuenda nayo kumberi hakuna akagara. So we are following ndo mota yedu iyo. Now we are along Robert Mugabe. Tida kuona kuti tiri kufamba sei. Tione kuti takananga kupi nawo. So mota yedu yambopaka muparking yakubuda. Mota yamira. Ona kuti driver ndiye aburuka. Ana someone vari manya kuda kunoona. Tunoti ari kunoona ani. Okay. Maya aburuka. Ndikusi kuti ndikupesa namwe wacho uyu. Namwe wacho uyu. Mota yedu driver uyu. Mota yedu ndiyo iyi. Yapakwa pana. So tikuvaona vari muzviround. Amai ava kutanga kuti ndakamusikana ako. Think ndo ka target. Musikana ako. Nana ngakubiri. Now join a city. Kuna mama vakutaudzwa avo vane green is now a target. Mune kuti vari kuudzwei vatikuona vari kutaudzwa nyaya. Musikana vakuita kunge vapamwe chete. Vanogona kunge varamba kuona vasara mumashure. Then sauna uya asara kumashure uko tamona achipinda nepa speech food bridge apo. Vanenge vachiri kuda men vari pamwe chete gaiti gonza. Right. Then you see the other lady is coming. Achitera mumashure. Mamwe madetectives edu achitevera gaiti interview mama tinzoti vanga vachinzi kudii. Mama makadini. Sorry zve. Tikumbura kubvunza madzimai anga achiti chii kwamo. Tinofungidzira kuti matsotsi. Pane wandakurosa naye ane Zambia. Tinofungidzira kuti matsotsi. Vati zvoni pane munhu adonhedza mari umwe munhu havana kumuona. Saka wabva tanzi ndatende tinomubvunza mari yakawandisa. Ndobva wadaidza mai vacho vachikurosa. Wamudaidza mukaziya ndobva amira svikanzi imi mungabva mazoita zvokutodaidzira here kana mandiona munotaurira pasi. Ndobva uya anditi pane mumwe anga achitaura nyaya yacho aona mari ichidonhesa. Ndobva wanditi zvoni handei paari svikanzi mari inenge yakawanda tosemoni. Amai ava tozvitaura kakupolisi kana vasingade kutipawo mari. Sani ndawati ndonamata mwari saka muchishiyana inati. Hanzvadzi yangu muno muHarare musati makabvuma izvozvo handizvo. Tafara singarega tivatevera vaenda vakada. Tina amai vane kamwana avo vatagetwa. Nelson Mandela na park. Pane mwana atagetwa. Yarutaurwa naye anika hood red.
kupinda mukomo achiramba. Tine mwana atorwa uyo aneka orange braids neka jacket kaneka black anenge akabira tione zvopera sei. Pane akuenda unoverenga. Pane pavagara nokusuwa pana atorerwa here. Serious? Asi kuti anazotaura nyaya pabuda haana zombodzoka angoti maita basa chitobuda pamwe atofunga kuti ndimhanye kwadaiti kwada saka toshati vaina neupi uraitegei tsvani. Unfortunately, we lost the track. Musikana abirwa verified neshop tanzwa kuti zveshuwa apinda akatizwa, so toda kuti vadzokere pamotikari iya tione kuti mota imomo hamuna zvekare mamavaluables evanhu. Uya weka heti atochinja hairstyle atove munhu unyowani tokama yes. Kana madzimai foni yemwana iri kupi? Uyai kuno iwe, uyai kuno. Mese garai pasi. Isusu manje toda kuteererwa. Garai pasi. Mukada kutiitira chindurirani manje mbogarai pasi. Musatiitira chindurirani. Musatiitira chindurirani. Mupfekedzo yareba. Dada mzuzi wafanya matore. Okay. Hello? Ba robots. Unje telefone. Baba robots. Stay fast anjani. Eish. Telefone. Muri kutononoka kubudisa foni. Ingotamudza ifoni first. Tipe ifoni. Mauda kudzidzisa basa imi. Budisa ifoni yemwana. Mari yamatora. Mamutorera mari. Muri kunonoka. Yeah? Munze mari zvinhu. Muda kunyapira kuzunga ire. Saka chikunedza chi. Koimwe maisa mchikwama changu white. Chikwama chake maisa. Pane mari maisa mchikwama. Guys, musati wasira nguva. Pane mari maisa mchikwama. Ndoche mwana. Mama msina mapartikula zake. Chiwadzosera mani gas. Ndozada chinguda chete. Pane mari yaiswa yatambidzwa. Katwa pane mari. It's fine. Anditon. Kidai tu mukati. Gare basi. Masungwa. Gare basi. Masungwa. Ende magaro. Ndokumbira basungwa. Pedro, ndio sema matua. India. Atisuda kunetse guys, honda fit yamakwira mungana nayo kusend round yani. Red. Amuna tombokwira honda fit red nasi. Amuna. Wow. It's okay. Okay, two note my investigations around. Sakalaini marise. Marasa lain. Marada serapa. Pamama gara bebe. Pamama gara chep chep. Pamama gara. Lain marasiro. Alright, chititsanangura chaitika chi. Jamboenda mutango nomuri wa whisker. Alright, it's okay. Famba. Then this guy is for weird kana momze akaruka zvakanaka chichi ukaruka ko. Kanda karuka ko it's cliff.
Nani, but that's all the alright. But she went up. You don't know who up, but doesn't end up. Then she done a national way. She can't go to win the bodies of the baby bag. I mean, so whatever I'm going to she can see, get him tear, put him tear up to alpha. That's I just say. This statement of Buddhist can demo on a right out of my money and my Spanish Buddhist. And that was but I don't know what age. But I was slow or where was my Sunny. But I don't have a sort of where it was the Davas. But I found a end up with or Shika or the Pavatambi to marry near the other late Angarbarian or Tams or married to Baba Pinda Maba Marini. Married? Married? $32. Wabiro Marisha. 267 US 100 yakabatana nema 20 nema 10 nema 5 akachina nema $1 kadai pamwe chete nge 267 ndipewo mari asikana chifana tipe mari ndachanza $4 chete baba yetipe nemwenda tengea time nemwenda zobudiswa mro ndachanza $4 pamwe chete nge 267 tokumbura mari asikana tisawisirana nguwa mamsombo na mari yamutaura yokwenda unotambidzwa chidodo semurimi wefocha kani mena kazoswera achituka vauga akatenga fertilizer akapiwa bauga kezvona zvakanaka pasina kumbodhauta vana vacho vanobhosha neni ndakubadhauta vana vacho vanobhosha masuspect havana basa unosenza kugavhmenti vanongorova nechidhura vatarise fesi sanika mwedzi wakupera vasina ereni vana vacho vanobhosha masuspect havana basa unosenza kugavhmenti vanongorova nechidhura vatarise fesi sanika